ndiri murungu nemutsvuku. Eh? Ndiri murungu nemutsvuku. Uri murungu uri mutsvuku. Aiwa, unofanira chinhu wani. Hauite murungu weta mutsvuku. Sedza uri murungu kana kuti uri mutsvuku kana kuti uri musope. Aiwa, ndiri zvese zviri 3. Ndiri zvese kuzi. Tikazviisa together zvinospela chemusope. Okay, but still ndauya uri kundidi. Ndoda kuti usimudze chaunga. Ndoda kuti usimudze chaunga. Mucovid muno. Mucovid momo. Chiri kupitanga. Chiri kushoko festival. Ndoda kuti usimudze ikoko kushoko festival. Notoziva shoko panongo. Ndoza shoko ndiarini. Kwete mashoko anotaurwa naMwari. Not words. Shoko noza ndiarini kana ndakatanga rini. Ndoziva. Ndakatanga rini. Yakatanga rini. Ubvunze naro. Ndobvunze wewe. Ndosumudza vanhu. Simudza vanhu but Dori jaje. Makoloso. Kolo unofana kuzinzana vanhu kuti kolo. Aya ku. Ndova unofana ku. Ainodzi. Mise ku. Abo. Pompono. Respect. Stand kukuona ikoko. Kushoko here. Kushoko. Oh, okay.